Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi apano pachibanda media. Sara rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelaje wakwamupurwa. Muri Zimbabwe handisi kuuya pano nenyaya yakanaka kana nyaya inosekesa, asi ndauya pano nenyaya inosuwisa iri kuitika kuno kumabvuku. Kuno vagari vekumabvuku vandibata kati Sokostina manyai munzwe zviri kuitika kuno muri Zimbabwe. Zviri kuitika ndezvekuti nemusi wa6 January kune kamwana kasikana kakamhanya iko ndokubva kadhumwa nemotokari. Vabereki vacho ndobva vatora mwana wavo zvisinei uye akatsika mwana akaedza nepaanogona kuti akwanise kuti mwana uyu arapwe, asi zviri kunzi nevemunharaunda nekuda kwokuti vabereki ava vane chitendero chavo chavanopinda, asi chitendero ichi hachivabvumidze kuti vakwanise kuendesa mwana kuchipatara. Kureva kuti muri Zimbabwe mwana uyu kubva musiyo waatsikwa kana kuti waadhumwa nemotokari angorimo mumba. Kukurukura ekwatamboita tichingosvikawo pano nevanogarawo munharaunda vataura vakati isu tiri kuzama kuti tinzwe kuti mwana uyu hatisi kumuona achitamba panze, mwana uyu aripo here, asi zviri kunzi vaonawo mukana wokunzwa zviri kuitika. Mwana uyu gumbo rakuora, mwana uyu haachanyatsoona, mwana uyu haachagona kutaura, ari kunamwa nemafulawa nezvakasiyana-siyana. Saka muri Zimbabwe regei tione mukana wokutaura nevemunharaunda vachitiudza zvizere kuti chii chakaitika. Ini muri Zimbabwe saSokostina ndinongoti aiwa chitendero hachina kuipa, asi kana chitendero chaakuita kuti mumwe arasikirwe neupenyu. Uyu mwana mudiki haagoni kumisidzana nevabereki, asi ndo nyaya iri kubuda kuno kumabvuku, inyaya inosuwisa muri Zimbabwe. Regai tinzwe zvizere kubva kuvagari vemuno kumabvuku. Chokwadi mwana uyu akarohwa manheru anga ari kwanga kuri maraundi past 7 dzemanheru achibva patakshop anga atuma unotenga maspageti. Saka mwana akarohwa nemota after hambo apa, arohwa nemota ndobva uya azonowira padhuze nepagedhi apa. Saka arohwa mwana weye mota yakauya zvesho ikanomira kunoku ndobva yamira. Saka mwana akazotakurwa achinzi aendeswe kuchipatara. Ndobva vaenda kwezvanzi itai police report. Vachienda kupolisi vakazobva ikoko ndobva vadzoka kumba. Saka the following day yacho munhu uya akarova mwana nemota akauya vatora mwana pamwe chete nevabereki vabva vati vari kuenda kuparinyatwa. Vasvika pana 4th baba vari kunzi vakazokumbira mwana vakati ndombokumbira mwana wangu pane pandoda kuenda naye. Havana kuzokudzoka naye kune murume uya kuti akarova mwana nemota. Ndobva vatoenda naye, ndobva vaenda naye for good. And then munhu akarova mwana akazoya kunokumba 3rd day akati handisi kuziva kuti makazoita sei nemwana. Zvikanzi mwana takatomuendesa kare kupi kuchipatara kuparinyatwa, mwana atova right, akatoiswa plaster. Of which mwana hapana kana zvanga zvatomboitwa kubva musi akatsikwa, hapana kana chakawana mwana kana rubatsiro rwakaitwa panguva iyoyo. Saka venharaunda vari kutiwo mwana munhu akarohwa mwana nemota akavapa mari. Vamwe vari kuti havana kugamuchira mari vakati isusu chitendero chedu hatitendere. Vamwe vari kuti hanzi vakatambira mari iyoyo, saka hatisingazozive ipapo zvakaitika. But isusu senharaunda tiri kukumbira rubetsero rwokuti mwanasikana uyu abatsirwe arapiwe, nokuti izvozvo kana kuchikora haasi kuenda, gumbo raora, ende pamusoro pezvo riri kunama gumbo iroro nefulawu harisi kana kutomborapa. Maziso achena, mwana haachataura. Saka tamirawo semadzimai. Alright. Kana muchiti mwana ari kunamwa gumbo nefulawa muri kuedza kuti vada kuti papore nefulawa here? Vari kutotora fulawa sekunge ndo yaplaster, because fulawa ikaomaka yakuita kunge plaster, ndoko zvavari kutoita. Alright, tiri kuona kuti panyaya yedu ikai pari kubuda nyaya dzechitendero. Munoti chii nezvitendero zvinoti vanhu vasaende kunorapwa kuchipatara? Ini chitendero chinoita kuti mwana asaende kuchipatara ndiri senhangu ndinoti pasi nacho, nokuti kana kuri kutyoka kwegumbo, kana munamato, kana ringave dombo, kana ingave mvura, haikwanise kuita sei kuhila patyoka. Maybe ingahile zvimwe zvespiriti zvikwete zvokutyoka kwegumbo. Saka tinokumbirisa zvikuru kuti vanenge vaine zvitendero izvozvo ndavaite kuti mwana in fact munhu wese ari muchitendero ichocho ndaaende kuchipatara, nokuti zvakuurayisa future yemwana, zvese zvatourayika ipapapo. Alright. Imimi wose kuziva kwenyu mukati mwana uyu ane makore mangani? Maybe tikamuti because anga achienda grade 4, so maybe 10 or 11 years. Kureva kuti mwana uyu ari kutogara mumba umu? Ari kutogara mumba. Haana kumboenda kuchipatara? Haatorina.
Ivo vabereki vacho vanotobuda vachifamba-famba here panze? Vanotobuda vachifamba, but vamwe vanhu vakaenda vachinomuona havatendere kuti vanhu vamuone. Ivo vanhu vemunharaunda makambonyatsobatana here kuti mupinde papa muite kuti hatina kuti titozotanga nezuro ndopatikatozotanga kuti titoti avedu wega ngatisumudzei izwi nokuti mwana uyu abatsirwe as a girl child. Chandinoda kutanga kutaura ndechekuti upenyu hwakakosha kudarika chechi. Upenyu hwawanika kaviri. Chechi togona kutsvaga imwe, asi upenyu unouya kamwe chete. So what I'm saying is kuti tinogona kuita zvese zvatinoita, asi mwana yeye tikamushaya achafa akadzoka. Imi mose vakomana vemunharaunda makamboda here kuti muende pamba ipapo munzwiso zviri kufamba sei, nekuti kana mwana achinzi zvakaitika musi wa6 kusvika nhasi? Pamba pacho unotoenda vanototengesa muriwo, unoona kutoenda uchinotenga muriwo wotonosvika ari sei mwana anonzi aripo vanotokuvhurira kakona kedhoso ndokaunotaura nako vari ipapo, asi mwana humuoni, haupana chaunoona. Unotongozonzwawo kana unofunga anenge ari padhuze nedhoo anongonzwa achiita sei achigomera kuratidza kuti munhu ari in pain, kuti mwana ari kurwadziwa. Asi vabereki vacho havana zvavari kuita? Vabereki vanonhingirikira, vaitaurawo musuno vatakambonzwa vaitaura kuti status yaave izvezvizvi zvanzi yakutotyisa. Hanzi maziso aita kuita white, iye wacho anhingirize munhu asingadye, asiri kudya, angori mumba, apa ari in pain. Iwe musi wakaitika nyaya yechitiko icho wanga uri peri? No, inini ndanga ndisipo zvangu, ndakazosvika that's 5 minutes after yaitika. Mashoko ako ekupedzisira ndekuti chii? Mashoko ekupedzisira ndinoda kuti ngatizamei secommunity, sehurumende, senyika yeZimbabwe tibatsire mwana ararama. Mwana ndakamona ndatobuda mugedhi ndaenda patakshop irapo pawaibva vana wangu vari 2 iye nekasisi kwake. Saka ndaida notenga mapiritsi emwana. Okay. Ndatoenda patakshop notenga mapiritsi emwana airwara. Saka ndaona vana vachikrosa vari 2. Pawaikrosa mumwe wacho na1 ndakasara mashure, mota yangosvika ichimurowa, so akaroverwa kudhuze kune hamburuko vasvika chidonhera pagedhi rapa. So mota yakayonomirira uku kubus stop roko. Mwane pakarohwa ndakatodzokera mugedhi ndichimhanya, arohwa ndaona anga akabata makaroni akaputsika akasvika kunorasikira muchibage. Ndati mutanda atodzokera mumba ndichimhanya ndichiti mwana adhumwa nemota chichi, vabereki vakanga vasitomboripo. Pandatoudza vandogara navo kuti pane mwana paningapo pamupostora adhumwa nemota izvezvi parodhi akangora paakatodhumwa pachina ndafunga kuti aita sei afa nekuti angoti ziva. Pandakazobuda mugedhi ndakutedza ndopandakaona ari mupenyu ari kungoshonyongoka kwara gumbo, zvokutoti vanhu vakangoona gumbo chete ndora achikoka zvimwe zvese havasi kumboziva nekuti adonhera pachitara apo ubva mudenga ngari mudenga singaiti kundonhera pachitara ipapo. So vanhu vangoziva gumbo chete ndora vakaona, havasi kuziva kana munhu wese kuti wakaita sei nekuti wangoona gumbo rakarohwa chete. Mota iyi yakadzoka after 5 minutes yanzi nevanhu adzokai chichi, bva watodzoka wanga watopumirawo apa. Ndopawakadzoka bva wasvika mwana akarara basi, vabereki vakanga vanoshedzwa. Watotanga kuchema achiti mwana wangu chichi, kasisi kachino watanga kuchema zvikanzi isusu hatiende kuchipatara. Baba plafuti baba wakauya ndezorohwa hatiende kuchipatara. Vanhu vati mimi takurei mwana muende kuchipatara, panozouya baba mwana anongaenda kuchipatara. Kana vanetsa munototaura navo nekuti mwana yaita sei akuwara. Ndopakatakurwa nemota vanzi voenda kumabvuku clinic, vanonzi mopuwa police report moenda kupari. So suzangu kuti kumberi wakazoita sei ipapo kuti ndakatosvikapo mwana anga akuwara singaite nekuti aingoshonyongoka, gumbo rakanyotyoka nepachidya panapa, so aita kuzhonyongoka sezvinoita nyoka zvezvo negumbo iroro kuratidza kurwadziwa. Hatina kumboona musoro kuti wanyanyokuwara ikanoti chini, kuti anga akangorara pasi achingoshonyongoka. Iwo kutaura wakanzwa vana vacho vachitaura kuti tinorohwa baba vatiende kuchipatara. Unotiwo chii nenyaya yakaita sekuti kune zvitendero zvekuti vanhu vasaende kuchipatara, ende iwewo wakamuona zvesvo kuti mwana uyu akuwara? Nauripo mwana vanhu vatotsvagawo kuti vamubatsire, nekuti
mwana uyo anoratidza kuti akurwadziwa mumba imomo. Kubva pakarohwa pachona ndakanzwa tsitsi dzekuti ko dai anga ari mwana wangu arohwa kudai so. Ndakatadza kana kudya sezvinhu zvaitikira mumaziso angu handina kukwanisa kana kudya kana kurara ndichiti ko dai anga ari mwana wangu arohwa ndaiita sei. Ini ndaibuda mugedhi ndobva ndaona chimo chaiyaimhanya ndobva yamurova pavakamurova ndobva kuti mwana uyu anokwarera kwara saka gubva rakatonga kutenderera ndobva kuti ndokumbira mutidedzera vabereki vemwana uyu ndiendesa mwana uyu kuchipatara anga nesista yake kasista kake kaindobva karamba zvikanzi usisa tenda kuchipatara chichichichi and then kamwa ndikomba kedu ndokakamhanya vakanotaze vakanoaudza vabereki vashona anonoudza vabereki vachona bva vauya bva kuti mwana wangu bva vaenda naye kuclinic but amnoti pavakaenda nawo havana chavakanoita vakanomutora bcause makusena chito kasobvunza kuti ase kanga kuti vakatira zvikanzi zvoni akumba but hanzi tese tisaudze vanhu but ari kumba anomborapwa nekumba kwangu vhiti ndizobvunza zvikanzi zvoni ari kuita zvokukanyirwa fulawa onamwa fulawa oiswa mapuranga handiti but havasi kuda kuti vanhu vazvizive saka mukangobvunza kuti ari seka matongokudze kuti ari Brenda ari akutokura chichichichi akutodzidziswa kumira handiti but tobva tabvunza kuti kana akudzidziswa kumira tokumbira kumuona vanotoramba tokudze kuti hamusati makubvunzwa kupinda mumba hamupinda havatobvumidze munhu mumba mavo unototi ukatoenda kutonotenga zvinhu ukatobvunza kuti ari sei vanotobudisa muri wachona panze motokutengesera muri panze saura kuti Brenda kubva musi atsikwa hatisati tatombomuona hatisi kuona tikuona tumwe twachona kanga tori panapa kanga kachona katodzokera but iye manje hamusi tombomuona mukatobvunza ndokuti abo akudzidziswa kufamba akudzidziswa kumira but tisi kuti timuone havarisi kuda vari kuramba machechi aya dai hurumende yaona zvikuita nemachechi aya zvikuitika nemachechi aya zvawanda kunyanya venguo chenawo vakoshese vana ndo vari kuita zvinhu zvinotyisa munyika muno onzwanzi unongonzwa papo zvingora zvechechi vanhu vemapostora hurumende dai yaona zvikuita ipapo yasunungura vanhu. Iyi nyaya yemwana yatikuiziva mwana yakatotsikwa tikatomhanyawo zvishuwa asi hatina zomuona zvedu asi takangonzwaona nhasi unzi achiri mumba asi abuda kubva musi wa6 January up to now nanhasi mwana achiri mumba gumbo runzi rutoora tambonzwa madzimai anga achitaura achingotaura kuti anzi baba wacho ari violent anzi hapapindike pamba ichokwadi baba wacho havatodi kuti mwana yaonekwe mwana havasi kuda kuti mwana aonekwe but mwana atoita se gumbo ratoshata ende kuona maziso chaiwo arunudza kuti atumira pakashata. Alright, and baba vazvikunzi vari kushandisa nyaya dzechitendero zvamabva kutaura chitendero chavo ichi hamenzi atendese vana kuzvipatara but uyu mwana akakuwara zviri zvimwe kuti pamwe anoshandisirwa matumbo machechi kwawo but zvekutyuka kabhonzo izvi zvinotoda madhokta kuti mwana arapwe. Vari kuzora fulawa takangonzwa kudaro kuti vari kuzora fulawa kuti gumbo riite se takatombosvikawo kuti tione but hapapindike vanotaura kuti hatiite izvozvo hatichaziva kuti chitendero chacho chiri kufamba sei wozi kana mwana achiora chitendero chacho chisingarape mwana wacho kuti mwana apone wototaridza kuti mwana mudikika ari makore angaita ma10-11 years akatyuka gumbo anofanira kurikavha within 2 weeks mwana anongooneka kuti pane rikavha kana kuchikoro chako haasi kuenda mwana akararamba. Mashoko ekupedzisira tikurwadziwa gari munharaunda nezvitendero izvi zvanyanya zvinoitika zvakawanda muzvitendero izvi tibatsire ivo vanoona nezvezvitendero izvi kuti zvoitwa zvofambiswa sei saka hatina simba rekuzviita taikuona kuti tokwana kuzviita tozotyora mutemo saka tikukumbira kuti vanoona nezvemutemo vagadzirisewo vanhu vakafanana neivavo uye takaenda kupolisi ngatibatsirwe nenguva vanhu vabatsirwe. Good afternoon, ladies and gentlemen, mothers and fathers. As we are residing in Mabvuku, our streets are now populated with unfathered children. Vehicles are now moving unrestricted, running like tortoises in our streets. Our children are coming out. A child came out from the yard going to fetch water. A vehicle just hit a child. Now, this church of ours, Joan Marange, they tell us not to go to church
or clinic anditika. So let motorists not run vehicles in our streets like cockroaches. I'm done. Ichokwadi mwana akadhumwa nemota pano, and it was very unfortunate kuti pane zvakaitika zvokuti munhu akadhuma mwana aive aine mupurisa waaive ainaye, so we thought kuti zvinhu zvinogona kubatsirika nekukasika, asi up to now tikunzwa kuti mwana haasati arapwa. Ini ndakambota nguva yandakataura nababa vacho, wakanditi mwana takatoendesa kuchipatara akaiswa plaster, ndokubva ndatorelaxa, but only to find out kuti zvinezvi mwana nanhasi ari kungogariswa mumba asina kuenda kuchipatara, and I'm hearing kuti gumbo rinenge ratokanganisika, rinenge ratoora. So we need help from the government, we need help from the police kuti zvinhu zvakadai zvisarambe zvichiitika, vana vabatsirwe. Ndinotenda baba. Ndikada kuziva kuti musi wacho imini muchiuma makaona mukana wekuti asamwana here uyu atsikwa nemotikari. Yeah, actually my wife was present. Ndiye akatomhanya kanotsumudza mwana. Vatauya mwana akange ari helpless. Aingobata gumbo ndoraichema naro. I think nepati yeruoko, but gumbo ndorakanyanyokuwara. So baba vacho vari kuti iwo no takaendesa mwana ende munhu akadhuma mwana ari kubatsira. Ndo zvinotaura baba vacho. Only now ndo pandazonzwa nemunharaunda. Ini handinyanyonge ndichibatika nenyaya yemabasa, ndinenge ndingori up and down, uyezve ndiri kumunda, but now ndo pandanzwa nzindo zviri kuitika, ndikati no, we cannot keep this in our society. We need help. Yes. Panyaya tiri kutaura baba, pari kubuda nyaya dzechitendero. Kutaura kuti apa pamba pari kunzi chitendero chavo hachivabvumidze. Imi munoti chini nyaya dzechitendero dzinoti aiwa vana vasaende kuzvipatara? Ndinodaira kuti chokwadi nyaya yechitendero iripo, asi dai zvakwanisika hurumende yascrapa that chitendero ngachive chitendero, but rubatsiro rwekuzvipatara vanhu please ngatiendei kuzvipatara. Nemhaka nechikonzero chekuti chitendero chinogona kunge chiripo, yes, asi pane panotoda kuti mwana ave achibatsirwa nechipatara. So ndinofunga kuti dai hurumende yaigona kupindira muzvitendero, yakwanisa kutiita kuti tikuonewo kuti vana vanobatsirika sei. Kune vamwe vana vatori deprived, because mwana haana sei pamusoro pababa vake, so anenge akungoramba akanyarara, but kutaura chokwadi dai hurumende yapindira pamusoro pazvo. Ndo mashoko angu andinogona kutaura. Ndikada kuziva kuti muchionawo unoratidza kuti uyu akadhuma mwana ari kuda kubatsira, asi mhuri ndo isiri kuda. Maonero angu ndoona semunhu aida kuzama kubatsira, but nekuti akangopiwawo kashoulder kaya, so iye anenge akutoti ndachowanawo leeway yekuita sei, yekutiza mhosva. Asi ndo chokwadi chekuti munhu akadhuma mwana aiuya, ndo chokwadi. Vakavabvunza kuti mwana ari sei, vanongoti mwana arita sei, ari right. Tikavati toda kuona mwana havatibvumire kuita sei kuti timuone. Zvinhu zvinotirwadza zvikuru nekuti tichitasira kuti mwana uyu anga achitoenda kuchikoro sezviri kuita vamwe, but havakwanise. Inini chitendero ichi chinondibata kusvika pekupedzisira chitendero ichi. Mwana watikati ane mazuva akawanda sei ari mumba musi wakatsikwa? Maybe it was on 5 kana kuti 6 pazvakaitika. Up to now. Up to now ari mumba. Iwo mai vacho munotombokwanisa kuona mukana wekutaura nawo? Tinotowaona, vanotogara vachibuda panze apa vatoripo. Asi havadi kuti vanhu vataure nyaya iyoyo? Vatombodi. Ukavabvunza kuti mwana sei, vanongoti ari right, but hatombomuone nemwana wacho. Saka ndo patiri kuzosvika pakubvunzana semuraini kuti ko mwana watisiri kumboona akanzi ari right, nekuti vamwe vanosikuwara vanotodaiso vakutomhanya vakutofamba kana ari right, but apa hatisi kumuona taane nguva. Totozonzwa nevamwe vakutaurawo zvemakuhwa izvozvo kuti mwana ari mumba, ari kutoora, ari kutodai. Zvakutotishamisawo. Chakaitika munhu akadhuma mwana wakabva waenda wakada kuenda kuhospital, wakanzi no hatirape pasina police report. Kwabva waenda kumapurisa, ndandisipo, ndandori kubhaswa nandiri, ndatofona kuti ndoshaitika. Saka tazovabatirawo vapolisa apa otora report.
yokunzi mwana adhumwa kudidini. Asi chandodinetsa because munhu akadhuma yakanga akadhakwa 1 2 motikari yake yakanga isina malaisi rimwe side vana vaikrosa wakanga watumwa namama wacho patakishop. Saka ni chikutondinetsa ndechokuti munhu wacho akadhumwa wacho wana mapurisa kuti aite acting yekuti wamutitiwo sucho toti akatovhariwa but wana kumuvharira uye zvaiperekedza mukadzi wake mupurisa ipapo. Asi anga vanhu vese vakatowitnesa kuti akanga makatozara hwahwa mabhodhoro ehwahwa. Saka iye mukadzi wacho ndiye akabva toti no vanhu vakati manyema kuripoti kumapolisi uye iye akati kwaini don't worry inini ndiripo mupurisa. But ndo zvakaitika izvozvo kusvika shuwa tazobva ndatora mwana wangu ndozi akazotera neimwe motikari yandakateera nayo ndatora mwana wangu pataenda kuchitendero kwedu ndokwakagadzirwa zvese zvikaiswa plastara nokudii. Nanhasi iye akanga yakahwani handifoni handiri kubasa inyakudhuma hangu yakahwani chete au yakahwani kuti hapana chari kuti andibatsire panyaya yemwana zvinhu zvese ndikungoita hangu ndega. Saka ndachiti ngono mwana wangu kana right then ndosimudzira nyaya yacho toona kuti iwo havamuite su here nokuti izvo zvida vakatomuita suda atonde akatovhariwa toita nyaya yacho but zvese izvo hazvina kuitika. Mwana ari kunzi hanzi hachataure gumbo raura tijekesere vavo kuti zviri kunyatsofamba sei. Kunyepewa ndiye wamundoono Brenda taura nawo taura. Esi Brenda uri boka ndichataura naye zvangu Brenda. Zvizvo ndidzi gumbo raora kudidini kunyepewa gumbo mutoona gumbo ritori right riri kutotamba tamba kudidini zvese. Kuti hanzi mwana uyu ari kuiswa flower kuti itenge plaster uye achigara akaiswa matanda. No it's not marikoshonero mega handizvo zviripo. Alright, ndakuziva kuti kuchitenderoko mwana uyu akanyatsoatendwa here neproper physician kana kuti mudokta chai nokuti ndo zvimwe zvinogona kuita vai munharaunda kuti aiwa dai mwana anyatsoona unoona chipatara. No akanatsa bhozi vakawanda kweduko vanoita tsaona vachitya makumbo achididini ikoko ndo kwanotoendesa vanotoita mushi zvakanaka kana ipapo apa iye zvitova right zvina problem yekutoti tingatopitiya pana problem. Mishungu dzenyu nemwana wenyu mune shungu dzenyu pamwana wenyu ndedzekuita sei? Okay, shungu dzangu pamwana wangu ndati mwana wangu inini apore zvake zvakanaka plus 2 ndine hasha nomunhu akadhuma because haana kana any help yaari kuita and 2 akanga ari mukadzi wake mupurisa aiperekedza kuenda but kana hapana kana 1 day kana wakadzoka kana mukadzi wacho mupurisa wacho kuti adzoka amboono mwana haana kana. Hanzi pakauya ka 150 yekuti mwana uyu arapwe. Hapana kana mari yakauya. Hapana kana mari yakauya. Hapana kana sendi yakauya. Kura kutaridza kuti ndezvekunyepa izvi. Ndezvekunyepa hapana kana 150 dzakauya. Hamuna kumbobvira mapiwa mari. Hatina kana kumbobvira tapiwa mari. Shuwa baba pane nyaya hatizivi kuti mashoko ekupedzisira mungada kutaura imi mari pamwoyo penyu tichisvikedo pakupendera. Mashoko opedzisira ini handitoda kuti munhu yaitiwe su akombedzete mwana wangu ndozvandikuda kuti akombedzete mwana kura kuti munhu kubva musi wadhuma mwana akanga yakamwe chete anga yakawani chete haana mari yabvisa ari kutengerawo mwana kuti adye akwanise haana kana zvese zviri kutaurwa izvi handizvo zviri kuitika pano handizvo ini tinotenda baba mashita. Esi musikana uri right unonzani? Ndinonzi Brenda Mukombere. Brenda Mukombere uri kunzwa sei Brenda? Zviri nani. Zviri nani nazvo hapana kumaniridza kuti unyepeka. Uri kutaura chokwadi ndizvo? Munhu akakudhuma akazomba yachikuona here wewe? Akauya ka1. Akauya ka1 akakuigirei? Hapana. Hapana. Iye akakukwadza kudai? Vanhu vari kuti iwe hausi kutaura kaiwewe? Ai ndikutaura. Ko uri kundiona here ni? Hanzi iwe hauchaoni kaiwewe? Handikuona. Utondiona ka Sokostina? Saka iwewo ndezvipi zvauda kuti uitirwe negumbo rako? Hapana zvangu. Hapana hausuda kuti gumbo rako munhu akakukwadza abatwe nemhosva here? Audi? Ndoda. Unoda ka? Kwausuda kudzokera kuchikoro here iwewe? Ndoda. Haufaniri kudzokera kuchikoro ka uchikama, unofanira kudzokera wasimba ndizvo? Unofarira subject ipi kuchikoro? Maths. Maths unodzigona? Uri grade ani? Grade 4. Uri grade 4? Grade 3. Aiwa ndiyo.
Oh. Une song yaunofarire kuchechi? Eh. Ndimbiro da kuti vanhu vanzwe kuti iwe vanhu vari kuti hausi kutaura uri kutaura. Imba yaunofarira. Iye nembwa yaunoda. Imba ngwemba kakati. Imba. Tungamire Jehovha. Nditungamire Mwari Jehovha, nditungamire mambo Jehovha. Alright. Saka unoda Jehovha wakutungamirira. Aiwa unoita zvakanaka wasvitako wasvinzwa. Ndichikuona ndika. Alright. Ndikatanzi wakunzwa zvakanaka ende iwewe wabvuma kuti wakunzwa zviri nandizvo. Hapana pamwe panorwadza here? Une pamwe? Aiwa. Igumbo chete. Aiwa, ndizvo.